Panoviga vanhu kana kuti panofa vanhu washanu pazuva. Tiri kuda kuti mubate chokwadi, muone chokwadi chiripo. Mazviona makuva aripo aya nenhamba iripo. Ndosaka takutendera kuti munge muchisvika munzvimbo iyoyi. Panapa iri ndere mukomboni. Ndere mwana waPetros. Petros anogara mukomboni. Iri ndere mwana waBeta anogara mukomboni futi. Ndiro guva racho harisi rekwedu. Arwonde riri pasi. Arwonde riri pasi. Waise zvikwangwari. Ndiana asumudza mutauro. Ndiye musikana asumudza mutauro. Uyo. Pane rimwe rirapo iro rakavakirwa iro. Ndire mupostori futi. Iro rirape. Iri ndoranyonekwanire patainamata naye. Mapurisa aya anoescota munhu ari kuziva pane makuva pane vari kubuda mabhonzo pacho. Anouya mapurisa isu tiri nekuti vari kuuya nepfuti nembwa nemategasi. Vanoescota munhu uyoyu. Mirai vachipedza kutaura. Vanoescota munhu uyoyu, wouya wosvika munhu uyo woratidza mapurisa pane chi pane makuva kuti makuva acho ndi aya atiri kutaura nezvani nezvawo. Havarambi aya aripo atiri kuona kaya, isu tiri kuratidza aripo. Ivo avari kutaura tisiri kuziva isusu, ivo ndo vari kumaziva. Kana tiri kuvanza ivo papa, ivo ngavauye. Kana kuti ivo mapurisa acho ari kugara vari muno, ko vari kudii kutendera sango ndirori purazi ndorino? Mapurisa ivo vari kutadza futi nei kufeya munhu ari kuziva pane makuva ekuti iwe makuva muri kumbotaura vanhu vava vari kunyatsoigwa papi chaipo chaipo mupurazi ripi iroro? Munhu yobva atanga kutaura kuti vari kuiga pakati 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 pakati, mapurisa ouya akananga papi ipapo, wosvika wozouya taura kuti makuva ari kutaurwa nezvawo, imimi muri kuiga vanhu apa. Nokuti izvozvi muri kuona apa hapana kumbocherwa ka, pari kutonyatsoona kuti hapana kucherwa. Pakacherwa pari kuoneka. Saka kana pakaigwa munhu, kana dai pakangotoporwa toporwa, panoonekwa kuti pakacherwa. Ndo pari kutaurwa papi? Ngavafemi, ngavataure mapurisa vari handivati kuti vari kumutaura, vari vanomutanga vatomutaura pava paya vadii, vozobuditsa. Ngavamutaure nekazevezeve, vouya navo kuno, vosvikotaura makuva ndi aya. Ngavasataura makuva asipo, hazviite. Musati mauya kuzoviga munhu panapa, munosvitsa nyaya here kuna sabhuku? Sabhuku sabhuku akatombotaura ari pavanhu pane pane tikaviga pa. Zvakanzi nasabhuku, ndakandi pakandiri club. Anonzi sabhuku ani? Anonzi Musonza. Musonza. Akati ndiri pacountry club apa, vanhu vari kutaura kuti vapostori vaya vari kungovigana, vari kufa zvisingaiti. Takati anzi ndakavabvunza ndakati vari kufa vanhu vangani? Zvakanzi vafa vanhu vakawanda zvisingaiti, aindi havasi kutaura. Ndakati shoko makarinzwa handi? Ukanzwa shoko rokuti kwafiwa, watonzwa kashoko iroro. Ndakati inini hakuna akataura apa pasabhuku akati hakuna vapostori, hakuna munhu wavano anofa paye akavigwa asina kundiudza. Ende munhu watotaura nezvake haana kufa, mupenyu sabhuku uyoyo, zvokuti kana imi makatoenda apo anotosvika kutokutaurira kuti vapostori vaya vakasanganidza nechinonzi rufu, havavige munhu uye vasina kunditaurira. Totovakumbira, tinotovakumbira futi kuti tiri kukumbirawo kuti tiradzike munhu uyu. Hatina futi munhu watiri kuti isusu anongobva afa omhanya kunovigwa achidziya. Hakuna zvakadaro muno. Munhu akatofa anotorera mumba otozovigwa. Hatisi kungomhanya kuno kumusha zvokuti burial order isu manzwisiro atoitawo isusu nderekufambisa munzira kuenda kunoradzika chi kwamunonoradzika munhu. Burial order harishandiswe pakuchera gomba apa. Munhu wekuno afira kuno papurasi, tino mapurasi ari kukuwa tori nevarungu, vanhu vari kutofa ikoko mapurasi ipapo vobva vanotoviga. Havasi munhu ari mumba umu ndobva namhanya kuenda kutauni uko kunotora burial order ndo rekutakura munhu kubva mumba mokuya panapa. Zvinoita here ana baba? Ameno katiudzei imi. Asi hatati tazviona isu kuno kumusha, hakusi kutauni. Kutauni munhu afira maHarare arikuda kuendwa naye kumusha, potorwa burial order rekufambisa pai munzira nechitunha chechi. Zvino isusu munhu ari kufira ari mumba umu, tinoenda mapurisa ari kuuya pana, makavabvunza panyabhirapo, vanotobhuka mabhuku avo, vanotouya pano tovataura tasanganidza nerufu. Vanouya pano sviko totarisa bhodhi, voona munhu afa, otaura kuti right, tazviona, hatidzokere tosvikonyora mabhuku ani avo. Pamwe pacho vanotaura kuti tenge maaffidavit, tototora vonyora maaffidavit. Pamwe pacho vanonyora mubhuku mavo, sabhuku ouya, hativige munhu sabhuku asipo pano. Kana atori kure ndopanotaura kuti chivigai, asi ndiri kuuya. Sabhuku wedu anozviziva. Hatina munhu watoviga panapa sabhuku asingazivi, hatina munhu watoviga mapurisa asingaziva. Asi ivo vari kuti muri kubhadhara mapurisa epaNyabhira, nokuti mapurisa epaNyabhira anonyatsoziva kuti isu hatina zvatiri kuita zvakaipa papi panapa. Saka manyepo kuti mapurisa hamusi kuabhadhara. Mapurisa izvo izvi vakataura kuti takabhadhara mapurisa, ivo ndo vakatanga kusvika pamapurisa, isu tisingazivi kuti vauya pamapurisa. Vasvika pamapurisa, mapurisa ndokuzotideedza ipapo. Isusu tosvika tobhadhara vanhu vataona mina musowiri, imi ndimi muri towira nemapurisa, ndivatanga kusvika ipapo, ndivatanga kunzwana navo mukuripota kwenyu. Isu tozosvika ipapo titori vasungwa, tosvika tobhadhara mapurisa kuti mapurisa takauya navo panapa achitaura kuti guva racho munhu akapondwa nezuro, guva iri harisiri ratova negore iri pavakweta. Saka vari kutinyebera. Yakabuda yandiri kunatsoziva ini ndeyekuti mudzimai wamuri kuziva imimi kuti ndiye akataura pachirongwa natete Tilda ari kutaura kuti mwana wake achinge ashaya akakurumidza kuvigwa zuva rimwe chete iroro raakashaya. Ndo nyaya imwe yanga iri kutsutsumwa. Iye haana kupiwa mukana wekuti agone kuchema mwana wake kana kuita last respect. Munotiwo kudii nazvo? Pane nezvamunoziva here zvenyaya iyoyo? Ya, dambudziko riripo nderekuti vanhu vakangodzimara vaparadzana, munenge muine zvigumbu. Isusu sekuziva kwedu, mukwasha uyu ndiye aigara nemudzimai wake. Ambuya ivava vakatombopepa mudzimai iyeyo vasati vabva kuno, vakatomusiya achirwara amai ivavo, vakaenda pavakanetsana nemurume wani wavo. Ashaika, mukwasha akanotaurira baba, baba vakanotaurira amai nehama dzavo. Ivo baba vacho vanoti varamba nenyaya yezvigumbu zvani, nefunga vanenge vachida kubhadharana bhadharana muzvigumbu zvani zvavo. Baba vemunhu ndo vakaiga mwana wavo museri mekunge ava varamba, asi mukuzoadvisana advisana muime vanenge vachita vachida kuti nyaya iyi nyaya yekukora. Vanenge vachiita kuti ramba kuti ndanga ndisipo, ramba, asi vakanga vaudzwa shoko rokuti mwana aita sei, ashaika. Asi mukuzo ende vadaro vakatoita nguva yakare izvo hatisiziva kuti chicha vakaadviswa kuti ikuzosaka uya rini nhasi. Vaifanira kunge vakauya kumashure ikoko, asi havana kuuya, vazouya nhasi vachiti ivo mwana akavigwa achidziya. Vakazviziva sei futi kuti avigwa achidziya? Ivo vakaramba kuita sei kuuya. Isusu muno munhu dai anga ari mwana muduku ndo atinoti sezvakafanana nevanhu maona rimwe guva remwana muduku iri pavakwe, ndorototi mwana muduku akashayika zuva iroro kana nguva iripo, tinotoenda kwasabhuku toti tashaikirwa nemwana, kumapurisa toenda tomuradzika zuva iro. Vana adiki vagara havasi vekuchengeta, asi munhu mukuru anoramba make ozovigwa mangwana. Ndozvatinoita isusu, asi chatisingaita ndechekuti tinozomuchengeta mazuva akanowanda. Asi munhu akashayika nhasi anoramba make, tozoradzika mana muzuva inguva iyi ndiya tinopa mukana wekuenda kunotaurira sabhukuwo, wotinonotaurirawo mapurisa nedzimwe hama dzinga dzinga kuti dziuye dziri pedyo. Asi vakange varamba, hativa isusu chitendero chedu, akange aramba chitendero chedu isusu tinoviga. Ndine mumwe futi wandakanzwa achitaura kuti pane amai vakafa vakadi vanga nematwins vaya. Vanonyeba vanhu ivavo. Amai avo zveshuwa vakashaika muno, amai vakaita matwins ivavo zvematauriro akaita. Kana makanzwa imwe akataura naTilda, so mukaenda izvozvi kuHarare Hospital, chandisaziva ndechekuti ainzi Marian, handizi Marian uyo sene mundi andisazive. Mukaenda paHarare Hospital nhasi, makaenda paHarare Hospital nhasi, mukasvika ipapo muno gore igore ripi zvirasheka mai? 2019, handichaziva mwedzi zvekare. Pamwe dai murume wacho anga aripo ndiaiti pamwedzi. Mukaenda paHarare Hospital makabvunza kuti mwedzi wakati mudzimai anonzi Marian, vanokutaurire kuti Marian uyoyo akauya pano akazofira pano. Zvezvo vaitaura kuti mwana akafira ipapo, akatobva zvechokwadi, akatobva nemwana uko kuHarare Hospital. Nyaya yakaitwa nemapurisa epaMbare polisi ndo vakanga vachiclear mapepa. Iwe munhu uyo vatoti ane zvake akauya panapa neburial order, zvokuti murume aida anga aripo mani. Taziva kuti burial order chachinaye here izvozvi? Mungadai matoiona, handi mazvinza? Ndakataura naye musi uno, akatoti burial order yese itoriko kumbo. Right, anomukunzwaka. Saka iyoyo mune mukana futi wekutozoiona burial order iyoyo nepayakaitwa parost. Asi ivo vari kuti ivo isu rara burial order iripo, ivo vari kuti mudzimai akavigwa aine mwana akafira munzira achienda kuchipatara, ndobva vatendesa mota, ndobva vadzoka achiviga munhu achidziya. Ndozvavari kutaura izvozvi. Asi tiri kuti munhu akafira parosto, ndopaakafira pakatorwa burial order. Munhu anga muharosto mobuda munhu achidziya, burial order iripo, isu tiri kutoti iripo, ivo toda kuti vadefend kuti haipo. Ko iye mwana uyu musikana wamai ava akashayawo ndezvarini? Akashaya rini? Ah, madate ndo andisaziva. November last year. Alright. Ivo vaiti akasheka muzuwani una February. Saka vari kutiisa zvamanyepo kuti isusu tiipe, asi zvedu isu takaita sezvedu takaipa, asi kuipa kwatakaita makuva edu ndaya nekuipa kwani kwedu izvozvi maswera panapa izvo maya kudhara panapa vanhasi vanhu vacho vanofanira kunge vari kuripo vafa. Kana vafa 5 vafa nhasi. Ndiwo angadai vatofa vacho. Zvino eh, nhasi kwafa vanhu 5 vanhasi. Eh, hatina kuda kuvavigira panapa kuti imi musaone kuti tavavigira panapa, asi ava vari kutaura vari kuziva pavari kuita sei imwe nzvimbo yatiri kuvigira kuti imi musazoone patiri kuvavigira papi panapa. Saka iyo nzvimbo iyoyo ndeyatiri kukumbira kuti mapurisa kana akatorwa ese eZimbabwe, mapurisa eZimbabwe ese oescota vanhu ivavo nyangwe usiku, isu takarara mudzimba dzedu, voenda vonoratidza vanhu kuti panapa ndopatakavigira chi pavari kuvigira vanhu vacho vapi panapa, vodzokera nemapurisa isu tisingavaoni. Right, mapurisa ozouya kwakachena oti muri kuramba nhau iyi, apa ndopamuri kuvigira vanhu vani venyaya zviri secret zvani evidence. Toda kuti varatidzane zvisingaoneke, asi vozouya voti vanhu vatotaura muri kuvavigira. Ko zvavanoti isusu munhu anofa toviga ipapo, hakuna here vanhu vakabva kuGwanda vachiuya kuzochema hama yavo muno? Vakabva kuGwanda, wokubva kuHwange, vakabva kuHwange vakauya maNambia muno, tikachema hama yavo muno. Yakanga yashaikira muno. Kubva kuHwange kusvika pana. Burial yacho inongobvunzwa vapostori chete, asi vamwe ava vanofa havabvunzwi burial order. Wakatoenda wakatopiwa chibage chokuenda nacho uchiti kumba. Kuhwange vauya kuzochema hama yavo. Takatoviga nawo ipapa. Chijeke. Vakatoita mazuva asati vatouya. Ndezvekuti panapa maona pane makuva, haasi makuva evapostori chete, isimendi inovigwa Lily Farm yese kubva kuplot 1 kusvika ku12. Apa ndinonga ndatombonongedzera kuti apa pakavigwa munhu wemukombona, apo ndakanga ndiripo. Apa akavigwa anogara kwainzi Ronde, akavigwa apa. Akavigwa ainzi Beta, aigara mukombona, akavigwa. Saka zvese zviri kunzi hanzi pane makuva hobho ndezvekunyepa izvozvo. Ngauye vatiratidze, nokuti makuva aya pana isimendiri yeLily yese inoi. Munhu wese afa kukomboni, afa kuplot 12, afa kuplot 5, apa afa kuplot 2 anovigwa panapa vese. Zvekare pamwe patirati pajeke, isusu chitendero chedu hativige munhu nebox. Hazvekunzi hanzi panoviga vanhu ungaimbwa, aiwa. Nyangwe kubva kare chaiko, makare kare, vakuru vedu vanga vasingavige nemabhokisi muno muvanhu atema. Isusu izvozvi tiri kutaura nhasi, Simon Chimbetu iyoyo hanti akaigwa paHeroes Chinhoyi, Mashonaland West Provincial, akaigwa nebhokisi iri? Simon Chimbetu akavigwa asina box. Simon Chimbetu, Heroes yepaChinhoyi naSimon Chimbetu hana kuigwa nebox, asi isusu tiri kunzi tiri kuigwa vatendi vedu vasina box. Tonzi isusu tiri kuiga vanhu ngaimbwa, aiwa, asirizvo. Isusu hatiite zviri kuitwa nevanhu zvekuchera futi pakati zvetinochera tonyara toita zvoku isu tinoita zvekurongedza munhu, hatiite zvekungonzi kuviga. Tinochera gomba redu rodzika 6 feet, tochera kukona, torongedza munhu, tovhara. Ndo macherero atinoita vapostori isusu, zvatikadzidziswa nemweya mutsvene, baba Johani. Tinotenda. Maita basa. Tiri muLily Farm muzuva ranhasi ratatenderwa kuti tipinde mukati menzvimbo ino tichitsvaga mibvunzo yese yanga iinemi ruzhinji rweZimbabwe rwamanga muchibvunza marenge nekuda kwemudzimai akataura kuti iyo kuri kufiwa zuva nezuva, zvichiratidza kuti panofanira kunge paine ukatakata hwevanhu mukati menzvimbo ino yeLily Farm. Nzvimbo yamuri kuona churu chiri kumusana kwangu inzvimbo inovigwa vanhu sekutaurwa kwazvaitwa muinterview, vanhu vanobva munharaunda yefamu ino, kwete mapostori ekuJohani Masowe chete. Zviri kuratidza kuti nyaya dzendufu dziri kutaurwa kunzi dzakawanda hadzina kudaro, nekuti hatina kuwana makuva manyoro anoratidza kuti nezuro, svondo rakapera, mwedzi wakapera, kana kuti muna December pakavigwa munhu. Hazvina kuratidzika saizvozvo. Tisingazivewo kuti pamapostori atiinawo akaungana pano pamwe vatiunzawo pasiripo, asi sekutaura kwavaita ivo, vari kutaura kuti vanhu ngavauye chero vakarara, vane umbowo hwekuti pane pari kuvigwa vanhu zuva nezuva, vana vadiki, vanhu vakuru, vanhukadzi vanenge vashaya nekumbunyikidzwa. Asi isusu pane kufamba kwataita nhasi nekuratidzwa kwataita hatina kusangana nazvo. E, taakuzvisiya kwamuri uyo nemapurisa kuti umbowo hwamunezenge mawana marenge neripoti yakaitwa yekunzi vanhu vari kufa zuva nezuva ruzhinji rwezimbabwe ruda kuzenge ruchiziva kuti zvakamira sei hindonzi simbi yebasa ndakamirira eh, tarumbidzwa rudhenya ari pakamera tiri kuno kulily farm tinoti ngatisanganei zvekare mune zvino zvirongwa pano pasly media tv.